No man. Senzeni. Mazanda ngarumari. Mazanda nezingwa la rumamu ne rofu kwa. Ndabona mazondo ini. 2 days ago, mamu ne zingwa hii. Rofu. Ina nao ya zingwa. Nakatofumira kujika munya chako ndofara munya. Mamu ne mazanda u. Ndabona mazondo ngari. Dati mazanda mazai. Akaende pi crate yese. Crate. Mamu ne 3/4 crate senzeni. Aripi. Nezingwa amna chirobo. Ndamabika matsweni ndikagane chingu. Senzeni ndikase shosha 2 weeks uri dzinopera sei dzichapera sei uchite mandigira akadai so shosha ndikasenzere mazanda panapa nezingwa ndika zvinozvo zvekuita mhani iwewe aiwa ona mahiro ako iwo unobva watodini kuna wasvike panyipa unobva wada kuya kudaro hazvine odha iwewe azvikutangurire aiwa no nonsense ndigari nemunhu wakadai dai